ndine nyaya yepakweke inosuvisa nyaya inorwadza yaBaba vane mwanakomana angari kunze kwenyika ari mukati mekusevenza ikoko asi mwanakomana paakaenda kunze kwenyika akaenda sati aroora akaenda changopedza form 4 yake kutaura kuno kwandiri kuita angave ne7 years asipo ari kunze kwenyika asi akazodzoka ari mukofini akafa. Matambudziko zvacho zvakaitika akasiya audza umwe wevamwe kuti panapa ndichagari chikonzero zvandaudzwa naBaba kuti ndiite handina kodzero handigari nazvo nokuti ndanzi panapa ndiite bhuru reudanga ravo. Baba nyakubereka ndo vakaudza mashoko kumwana kuti mwanangu pane kwandoda kuenda newe udanga risina uri kuona iri ndiwe unofanira kunge uri bhuru raro but ndichakupa zvifo zvinoendera newe. Mwana achibva ngoti ndazvinzwa Baba achibvatiza karuwa pasi achibaenda asi kudzoka kwaakazoita akadzoka ari mukofini zvakazoitika ari mukofini zuva rabuda mumochari achinzi akuenda kunovigwa. Hey Baba patina nhasi vakawanda vasikuza nyaya ndiri kutaura iyi ndiye kukwekwe. Regai ndikubate muromo Baba isabe munenge nanzo regai ndiri mukati mekufamba muri yeZimbabwe ndine nyaya ndikataura iyi kwazvimba iri nyaya yaBaba vange vari mukati mekuti vakakonera nemhuri mukati mekugara kuti izvo vangaita sei kuti vaigadzirise zvinhu zvavo mushure mekuti pamba panga pane jambo rushava nokufa neurwere hwaitika mukati menzvimbo kusvikira vana neukama vatsvaga munhu mubatsiri Baba vakaguma vasisagari pamba vakugara pasi pemuti kusvikira pakuonekwa tsoko ichienda kunofurunyura imba ichitotora huswa ichinoisa pari kugara Baba ava zvakazoitika ndo ndinazvo munacho ndine nyaya muri yeZimbabwe yekwagutu yechikoro chandakataura kuti izvo vabereki vakataura kuti izvo headmaster nadeputy havasi kuwirirana zvadonedza chikoro chedu pasi rate yadzikira havasi kuwirirana havakwanisi kuita meeting lese pavanosangana chinosangana nekomiti yavo nevabereki vacho vanogona kutondedzana zvokutotukana kana kuti unorwisana pamberi pevabereki zvokuti utungamiriri kana mambo vakatosvika vari ipapo vachizama kuita semu yakazo vabereki vakazonovhara chikoro vakati haiwa panapa vanhu kana vachiri panapa hatidi pakaitwa meeting zvikakona pakazonzi SDI vari kuita sei vari kuuya zvikakona kusvikira pari zvinozi mhuri yeZimbabwe zvandiri kukuudzai zvandiri kutaura ndakakwanisa kutaura nekomiti yepachikoro ndakakwanisa kutaura namambo vachitaura nezvechikoro chavo mhuri yeZimbabwe nhasi ndo pandisina kuzokwanisa kutaura nawo asi zvavakawirirana paweekend apa vakawirirana vabereki vachiti vana vedu vakuya kuchikoro vakatumwa neMinistry of Education vakasvika pachikoro weekend yebo maresults akabuda yes headmaster nemutevedzeri wake vakambomiswa chikoro vakambomiswa basa right vamiswa basa kudaro vanga vari pachikoro ipapo vachivanzi iwe imbobata apa basangaridzwe madzimai nevarume vemunzvimbo ndokuridza mururu chikoro chikanzi ngachitange so ndiri kuvimba kuti nhasi chikoro chatanga kushanda saka nyaya yekwagutu chikoro chanzi chitange nhasi right asi maheadmaster nadeputy vakati nevabereki richavari pano vakazouya veeducation vakati regai timboongororawo nyaya yenyu kuti iri papi ndizvozvo chaizvo ndo zvavepo ndini nyaya zvakare yechikoro chiri muZimbabwe mukoma KB yevanhu vasina kubhadhara maschool fees vasina kubhadhara mari dzepachikoro dziri kudiwa vepachikoro ndokubva vaenda kwamambo daniel shiwiri bindifo vakachiwemba communication baba pati ndokupindura nezvikonzi zvekwamambo ngoro dzemambe ndokutorwa mafiriji ndokutorwa mawadhiropu ndokutorwa mbudzi nehuku dzikatorwa ndokubva zvanounganidzwa vabereki ndokuenda kumapurisa vane zvavakadavirwa vakanzi tanga tisati taziva kuti ndo zviri kuitika ikoko zvaunganidzwa nhasi uno mukoma KB nemhuri yeZimbabwe vabereki vari kungosvika pachikoro kana padhoo rinenge rakavharirwa chinhu vachibhutsura dhoo vachipinda kutora zvinhu zvavo zvinhu zvapera zvakare kudzokera kuvanhu vakunotora zvinhu zvavo saka tamirira kunzwa kuti chii chaitika uyezve nzira yakashandiswa ndiyo here asi ndichiri kurangarira pana pagore rakapera pakamboitika nyaya iyi kuti kuna mambo vanga vachinzi izvo vari kutumira zvikonzi kunotora zvinhu kuchikora zvinobhadharwa asi weMinistry of Education pakauya panapa akadavira kuti neimwe nzira zvinogona kudaro right beyond deep down beyond deep down, beyond, deep down, yeah, Yemeni ho, Laroya vana pilo mumba, iwe. 5 minutes.
verse to 11 nyudza igecho baba Isabel. icho kwadi muri ya Zimbabwe ndiri mukadiba kufamba mukadiba kupfapfadza dziri kuitika matima nabasa nyika iro paka Zimba Chokwa Zimba chiri kuti kudini. tingogara tapedzesa mukoma kebhizo tikatanga Right. nyaya ndiri kutaura muri ya Zimbabwe pazimba ndiri kureba kuti nyaya yakamira sezvizvo zvakaitika ndezvekuti izvo baba nemhuri yavo mukadibe kugara mukadibe family yavo kana kuti nemhuri yavo vakatanga vari mukadibe kunetseka nokuda kweurwere hwaikanga ruchiitika mukadibe kuitika mukadibe nzvimbo kuda kutambudzika vamwe vachifa vamwe vachitambura vari kumabasa vachidzingwa vachishevedera kuti izvo hapana chatirwa chiri kubuda urongove ngosina mhosva hapana ri kugara kumurume hapana ri kugara nemukadzi vana vari kungorwara kumabasa vari kudzingwa ndokubva vagara pasi baba tauya sevana venyu taikumbira timbofamba mumbotibatsira tikaita seiko kuti zvinhu zvedu zvivhurike hatisi kuziva kuti munyama iri kana kuti jambwa kana kuti rushavashava baba vachivashevedzera kuti izvo hongu munogona kushevedza munhu akauya pano tikaita zvinhu zvedu asi zvakazoitika muri yeZimbabwe ndezvekuti pakaitika nyaya idzi ndepekuti pakashevedzwa mubatsiri nevana mubatsiri achibva uya ipapo baba vepamba vakashevedzera nezihombe kuti munhu wamatora uyu zvaanenge mwana mudiki wani ane zvipi zvaanogona panapa handifungi kuti pane zvakanaka zvanoita achibva atozora mababa zvikandiso ngaadzokere zvake ngaabve pano zvake haana zvaanogona chikonzero zvinhu zviri panapa zvinogona kunge zviri zvinhu zvakatosimba wakachiwemba akiminikiasha zvadaro baba vakashevedzera kuti hapana panapa chichaitwa panapa hapana panapa chichaitwa panapa baba pati mubatsira kati saka ndakuenda hangu ndiri kukumbira mari yangu mundidzorewo mundipewo mari dzangu chikonzero ndatofamba ndatouya panapa zvikanzi hauna mari anopiwa vamwe vana vakashevedzera kuti kana munhu auya anodzokera sei ngaaite basa kusvikira vanhu vasisawirirane zvinhu zvaakuda kunodzokera asi mubatsiri akasvika pakuti izvo vana vari pano family iri panapa ndoda kukubatsirai kunyangwe ndadzingwa asi ndichaenda zvangu asi ndichakubatsirai chete ndopaakafamba akuda kunobuda gedhi ndokubva adzoka ndokutora badza ndokusiya achera gomba akati aiwa rega ndingochera gomba angu asi mubatsiri zvakare akuda kunobuda gedhi ndopakadzoka chidizo zvandaita ndatadza ndachera gomba asi handina kufutsira panapa pane vana vanogona kungodonera mugomba uru vakakuwara Right. zvadaro baba pati mubatsiri akadzoka zvakare ndokubva afutsira gomba zvanzi ndiri kufutsira gomba iri nokuti vanhu vanogona kukuwara achibva aenda pama hapana kuzogarika baba ndopavetakangopinda mumba nyoka inoonekwa pavari vachida singe vari kuchema vakaenda panekisi dho kunyange vakararama paimomo nyoka iyauya pavari asi vakaenda panze ndopa vakaguma babava vaakugara pasi pemuti pakazoitika chishamisa chetsoko yanga iri mukati mekuonekwa tsoko paikaonekwa tsoko iyi yaitora uswa isingavhundukwe vanhu ichitora uswa ichinoisa pamba panga pana pasi pemuti panga pana baba aya iko zvinozvi pakazobvunza kuti no panofanira kuti mubatsiri auye azotaura nevanhu ava vakagara pasi achiri mubatsiri anofanira kuti auye mhuri yeZimbabwe zvakazoitika ndezvizvi mubatsiri akazoita zvekutuma munhu ndiri kukumbira kuti baba vasvike kuno kunditaure navo kana kuti ndigare navo pasi tiwirirane pamusoro pezvinhu zvavakaita zvakazoitika ndezvekuti mubatsiri akabva aenda paakaenda mukati menzvimbo iyi baba vakatorwa kubva panze pavanga vari vachifamba kuenda kunopinda mumba ndokubva vasiyiwa vari mumba vakarara mumba vakasiyiwa mumba imomoni mubatsiri ndiye akavatora akaenda navo vakanopinda mumba mubatsiri zuva iri akaenda kunorara ikoko asi haana kurara mumba akarara mumotokari yake mubatsiri achibva arara mangwana makuseni achibva amuka achiti kuna baba vave nevana vake baba varara mumba here varara zvakanaka here zvikanzi varara zvakanaka zvikanzi kana varara zvakanaka no problem isu taakuenda ndozvatakachira chinzi kuti varare asi basa harisati tapedza chikonzero zvacho zvanga zvichikomerwa zvichikonzeresa zviripo pano tasiya tine zvataita mangwana kuseni mukoma KB vakarara one day rechituu rachona ndo pakaonekwa pakafa mupurwa pakaonekwa pakafa hoshwa pakaonekwa pakafa inonzi itsindi karipo kanobata kanogara mumiti kachijamba zvopa kane nyama yakatsindirana so ikako right zvakaonekwa zvakafa zvakarara zviri paruvanzi asi zvakaita laini kuna kubva kumuti uyayo kwanga kuchigara baba payo laini zvichinopinda mumba ndo pakafonerwa mubatsiri kuti ndo zvatazomuka tikaona tsiri kunoku but baba pavaizviona manje vaichema asi vakatoudza mumwe munhu kuti zvinhu zvamuri kuona zviri apa izvi zvamuri kuona zvisiri izvo zvakatooma handizivi kuti nokuda kwezvinhu zvandiri kuona zvakarara apa izvi ndichagara sei nevamwe vangu ndozvavaitaura mukadzi nevanhu vachishevedzera kuti naBaba muri kuchema here kuti kamba kana kuti mupurwa kana kuti hoshwa kana kuti tsindi
muri kuzichema chi zvikanzi amusi kuona zvandiri kuona ndo pavakazoudzwa zvikanzizo regai ndikuudzei zvinhu zvamuri kuona izvo yamuri kuti tsindi haisi tsindi ndiye nhengi akafa guru rakati wamuri kuti mupurwa hausi mupurwa ndiye nhengi akafa guru rakati zvoda kuvigwa nemwenzira ndobva zvachengetwa zvakaita 3 days zvisati zvanoraswa zvakazoraswa mubatsira aenda ikoko zvobva zvichengetwa zvikapisirwa mugomba wani baba Isabel vanhu vaiona se tsindi vanhu vaiona se mupurwa vanhu vaiona se hozhwa asi vaitori vanhu vakafa vakatobvunzwa baba zvikanzi ichokwadi ndokusaka manga muchinzwa ndichiti imimi zvamuri kuona asizvo zvamuri kuona pane zvandikuona ndosaka ndanga ndichiti nevamwe vangu ndichazogara sei panapa asi baba vaiko zvinozve varipo avo but zviri kuitika pavanoita vari kutaura nyaya yekuti havazi kuona zvinoenda kure vari kuonera padhozi so mubatsira akati kana iri nyaya yekuona handizivi hangu ndichazama kukubatsirai asi kwandiri handisati ndaziva kuti zvinoitira zvokuona but zvandanchida kubata nekuperedza idambudziko ramanga munaro kuti mukapinda mumba uyezve kuti vana vaende kunoroorwa zvinhu zvenyu izvi ndizvakachikonzeresa uchipinzi baba ava vaitora vafi ava vakaura veukama ava ndo vavaishandisa kuvana zvisikwa zvingani zvakafa mushure mekunge mubatsiri aenda kunobatsira baba ava kwakafa zvisikwa zvinokwenda zvitatu hozhwa tsindi nemupurwa ndo zvakaonekwa zvakaita line saka vanhu vakaurayiwa nababa ava vanhu vakaura veukama vakafa vegere kana kuti baba ndo vakatokonzera rufu rwavo ndo vakatokonzera that's why vakuwanika apaka ndokusaka vakuwanika ende ndo vanga vachiti vana vese pavaifamba vakasvika kana kumabasa vanhu vaitoona vanhu ivavo vaidzingwa kumabasa vaidzingwa nevarume hapana igara pane zvavari kuita zvese saka mubatsiri paakazoenda zvisikwa zvesango izvi zvakazovigwa vakanzi imi musazviviga regai ndouye inini zvakaita hamene zvazvakaitwa ndobva zvaita kuchererwa gomba chibva zvapiswa ndokuti chobva chivafutsirwa panzvimbo imwe chete veukama vari kuti kudini mushure mekuudzwa nyaya iyi mukoma kb vanhu vanodzorana pazvo chavaitaura ndechekuti chataida chechocho ndechekuti tabva here mudambudziko ratainaro right tiri kungochema kuti sokureva kwamaita mubatsiri kana dambudziko rapera mwari watitungamiri mumba asi dambudziko rasara pavari ndrekuti maziso avo haachaone kure stereki vakuita senge munhu anoona zviri padhuze sokuona kwavaita kudhara hakusiko kuona kwavakuita iko zvinosi hei yapakaipa zviri kunzi nachairman comrade mada right takachibata kachimuti vepanyatsima pa pamwe chete kana comrade che Kelvin Muchairo Gindagoria and the Gindagoria family tinotenda kani kusarudzwa kwamaita ka National FM radio zvikanzi na Maximo Manjenjenje takachibata chimuti kuti takungosvibisa zita ravo icho kwadikirika nditeure ndichitiso zvinoitika kana murodhi mune maaccident comrade Julia Kazingizi icho nyaya yamanga muchiona ine chokuita mane mamwe matauriro anozoitwa zvawo nezvimwe but nyaya iriko asi chandiroziva ndechekuti aiwa panotaurwa nyaya dzinodarika dzichipera panoda masorisori pachitiwa masorisori ndakatombotaura imwe joke yokuti mana vanga arama iri kuti ndinopera upenyu hwese ndine mukadzi wani asi zvinogona kunge zvichizogombora umwe asi nyaya dzangu ndakagadzirisa aiwa even nyasha ndikasangana naye ndibhuru wangu tinofanira kuti kuonesa tichimhorosana tichiita sese ndio yaibuda yangu ini nanyasha zenga aiwa no mukati mekuwirirana tinofamba tichiita sese baba pati time tinowirirana nanasi tinofanira kutiwirirana ndizofana kutiwirirana ndinogara pasi namai boy ndikambokurasika ndikambokanganisika takatoona tiri kurasika asi kuti dzimwe dzenguva kana zvabudawo sezvizvi zvinongotoreka sokungoti aiwa shamwari warasika ndirikugara pasi nevamwe vachindiudza kuti zvinofanira kufambiswa so zvinofambisa so asi ndiri kunzwa ende zviri kuitika asi chandiri kundichoti kune anofungidzira kuti zvandakaita ndakakanganisa sorry alright mazvinzwa kamuri yeZimbabwe baba Isabel vataura vakazvimirira hongu mashoko amakaona mashoko amakanzwa achitenderera ane chokuita nabhozhongora papa Isabel asi vakumbira vati sorry zvinowanikwa mukurarama zvinowanikwa mukufamba murume womukadzi mwechete maIsabel vakazvitambira here no moso dzese ndizva ndikuti mataredzi moso ariko but munoona vanhu vachienda vachidzoka kureva kuti ine matongerwa inoitwa inini namai Mwana tiri tose tiri kuendera mberi masorisori anowanika aiwa murume akangwara anoziva zvaanoita right tinotenda regai timbopinda muchitoro nevasawira vedu toziva kuti pane vana vakawanda vane diploma rekuroya ndinonzi chihera ndiri pano pa overspill idiploma chete here rekuroya hanzi rekuroya kana kuti pane zvimwe toda
ndinoda kuinzwa ya bhozho yakati darika hanzi akaita seko bhozho ngora ingoti turudwe imessage yauya panapa. Alright, rega tinzwe panapa. Bhozho na KB munhu nezvinhu zvake sezvo Mwari vari kubata kuti munhu wose ave neruzivo kuti ivo Mwari variko. Ndinonzi Amos kadzomba painyanga. Yesu zvakaoma chokwadi hanzi munhu nezvinhu zvake kwazvimba uko. Takachibata chimuti ndinonzi maipati kuchitungisa baba avo vakabata. Right, 0713938538. Musarombe kudaro varume pamagumo pane nyaya apo. Ndiri pachimuti ndinonzi Tainos Bwanya kobulawayo Father Pumula South. Ko imba iya yaibviswa huswa netsoko yakazoita sei? Imba mukoma KB yakatonzi inofana kuti ibatsirwe. Panofana kuti paite sei huswa waita sei waiswa ipapo wotogadzisa zimbatsira kazvinhu zvese zvanga zviri mukati mekuitika panapa. Aiwanda kubatsirai. Dambudziko rangu sara pamba apa chete mukoma KB ndere kuti pakuda nguva yekuti vaone kuti ichokwadi kuti zvakachitika muvana nemumuri achiitike bose zvinoda nguva kuti zvaita sei zvakuitika. Asi chasara chiri kuonekwa zve ndechekuti baba avachaoni maziso avo, achaoni zvikuenda kure, maziso avo akuonera padhosi. Asi pazvese zvaibata muri baba ava vakabuda pachena vakataura kuti chokwadi ndanga ndine chokuita. Avakabvuma kuti ndanga ndine chokuita. Ende pakatanga kuona vanhu ndepekuti paionekwa zvipfuwo izvi kana kuti zvipuka izvi zvakarara pasi zvakarara, vakatanga kutaura vega kuti zvandiri kuona izvi handizivi kuti nevamwe vangu ndichawirirana here nekuti zvamuri kuona zvisiri izvo. Mubatsiri akasara wachitara achiti kwanzi zvinhu zvamuri kuona izvi ichi chinoreva zvakati ichi chinoreva zvakati, zvakapa kuti vanhu vatoziva chokwadi. Ndosaka vanga vachiti ndichawirirana nevamwe here, but vanhu vakagara pasi vakati regai tikudzei, vakatofa kare, isu tasara vapenyu. Asi kana dambudziko iri rapera ngatitende kuti zvapera tione zvichauya pakuchotera. Sei baba ava vakatuka pamuchete kana kushora mubatsiri paakashedzwa nevemhuri. Baba zvavaida kutozama, vaida kuti mubatsiri uyu agara adarika aende. Asapinda. Vanga vasinga kuti pamubatsiri. Baba avo vairoya hanzi baba avo vairoya vanavo vega mishonga inongozobuda pachena chete. Ndinonzi tinotenda muramba tsvina ndiri kunoko kubhowera 07 kuri seiko kubhowera nhasi kuromba uko baba avo hanzi ngavarambe vakadaro. Manje vakazobatsirwa kana nemubatsiri, asi zviri kunzi nyaya iyi vasana nedambudziko rokuti havasi kuona zvakanakisa. Nyaya baba Isabel tipirei yakandipotsa ndinonzi maifarai ndiri kuna kugwero. Amai, alright, baba avo vane PhD yekuroya ndinonzi Inoki tsinda kwadi ndiri kuna kukubhangeti. Right, don't worry baba Isabel vari munomo achakutsudzura nyaya yacho yese ko ine basa here. My prayer paziko, I am listening. Tinotenda ka my prayer. Yes. Ende mubatsira kati handisina basa but inenewo ndege ndikusienda kubatsirai nokuti inini ndaitwa rafu pana barika ndiendangu ndokungochera gomba rakasikonzeresa. Hey, sudzura ichi mubaba Isabel. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfaka wamugaseko DJ Tsano plus one mukombe. Ndoda kupinda pana pamukoma KB. Ndoda kuti sorry vana baba, ndangoti ndingodarikawo pamuri nhasi. 1, ndadarika nepamuri baba mukati menzvimbo yekwazvimba. 2, ndakudarika nemi kwamuri baba mukati menzvimbo yeku Esgodini. Nyaya yandiri kutaura pana pamuri yeZimbabwe ndapindira mukati menzvimbo yeku Esgodini. Ku Esgodini mukoma KB pamwechete nemhuri yeZimbabwe kune mwanakomana akatiza pamba akaenda kunyika yeku South Africa aine makore anokwenda kuita 18, 17 years makore ekuberekwa. Ndokubva aenda kunyika yeku South Africa. Aenda kunyika yeku South Africa anga asina kupedza chikoro, anga achibhadharirwa mari yekuenda kuchikoro, asi akakwanisa kutiza achibva aenda kunze kwenyika. Ende kunze kwenyika kwaakaenda hapana munhu akakwanisa kuziva kuti mukomana aenda kunze kwenyika. Akatozokwanisa kuzivikanwa ane 7 months asingaonekwe, akutofona nekunze nhamba achionekwa nhamba yekunze kwenyika kuti mukomana ndiko kwaari. Vakataka kufona achibva audza kati regai ndikuzivisei, regai ndikuudzei, wangu pamba pedu pane mombe, pane zvipfuwo panorimwa, asi ndine mashoko andakasangana nawo andakaudzwa nababa, handina kumagamuchira, handina kumapindura, asi ndakakuona kuti kutiza ndo zvinoita kuti upenyu hwangu goyo kanaka. Zvikanzi mashoko ndayaiko, zvikanzi regai ndikuzivisei. Right. Tikutukane. Atisi. Tikutugane. Atisi. Saka ndikite sei. Suzurai. Mamuka seko chiremba madzibaba Simba the commander chino magolani. Baba Magirazi chimutoka bada kuditsi. Inzwe baba pati. Mukomana akaudza vatete vake nemuningina wake. Kuti baba vakandiudza ini kuti izvo
vakamukana nekuseni vakati handi kudanga remombe kufa kunogona kunge kumuka kuripo musingazima miriro yakaita danga mwanangu ndakusarudza pakati pevamwe since ndiri mukomana pamba zvikanzi onai mudanga omu nyaya iripo ndeyekuti mwanangu ukatarisa mombe dzedu idzi tine makore akaona tinadzo asi maberekero adziri kuita haindirani nenguva kureva kuti mombe asibinge zibereka zvakanaka dzoda kubereka but ndine zvandoda kuti ndoda kuti ndikuite bhuru redanga iri iwe pachako une zvauchaita pane zvanichakurongera kuti uite kubereka kunoita mombe idzi ndiwe uchanga uchishanda nadzo so akagumira pakunzi bhuru redanga asi zvakaona tichataura haana kuzoudzwa kumberi yakamunetsa nyaya yekuti ndinoita bhuru redanga sei kuti mombe dzinzi dzoda kubereka ini ndiri kuudzwa kuti ndozviita sei pfungwa dzakano dzakatomhanya kuti baba ovhesa tori nemushonga varida kundishandisa kuti inini ndinge ndinokonzera kuti mombe dzinge dzichibereka mudanga haana wakadza ndikutiza ndopera kunyika South Africa asi akazofonera na tete nemuningi wakachivaudza zvinezvi avaudza kudaro mukoma kepi ndokubva agara ikoko iko zvinozvi anga ave ne7 years ari ku South Africa mwanakomana ariko ikoko ndokubva atanga kurwara ende mwanakomana ariko ikoko mwana wekobaba mukuru mwana wemukoma wababa vake akatozoenda kunyika South Africa nokubatsirwa nemukomana wekunzi uya kuno kundikubatsire pekugara nezvese uchibva ikoko asi mukomana uyu akazotanga kurwara ariko ikoko ndokuti kudokunzi nemu wake achibva ku hospital ari South Africa achibva afa angatogadzirisa mapepa zvese angasiri munhu anomhanya nokutizadisa ari South Africa nokutanga nemapepa akarongeka ndobva afona mu wake zvikanzi ndozvaitika mukomana kuno kwaita sei mukomana ashaika but mukomana wekunyangwa aifona achitaura nevanhu vese anga asingafoni zvekutaura nababa vake aiti kunyangwa akataura namai vake amai vakati muda kutaura rine mwana baba vaiti kwete asi vanhu vari kumusha pavakaudzwa nyaya izvi havana kuudza baba kuti mwana mukomana wenyu ari kuti zvaakatiza achienda kuSouth Africa ndozvamakamuudza havana kutaura nyaya izvi zvakangove zvavo mumwoyo mavo kusvika mwanakomana uyu afa baba vakaramba vakati izvo handikwanisi kumira nenyaya yekuti mwanakomana uyu auye kuno akanditiza ende paifona itaura namai vake nehama dzake kureva kuti mwana uyu anogona kuti asiri mwana wangu itai zvese veukama nevamwe ndivo vakamira kusvika mwanakomana uyu abva kunyika South Africa kuuya kuzovigwa amai vake vakataura vakati ndine mombe dzangu dziri mudanga umo ndingatengesa zvangu mombe dzangu pakuti mwana wangu avigwe ikoko ngaauye munyika vakatengesa mombe baba vakaramba buditsa chinhu mwana achibva auya mwana apindira baba pati mwana apindira Zimbabwe inzwai mashoko mwana akachemwa mwana akapfekedzwa veukama vakasvika nokuona mwanakomana uyu baba vakaramba kupinda menge nechitona Daniel shiwiri benefo vakachiwemba kemirikasha veukama vangari makati kupinda asi vanhu vakazvigamuchira vakati kazhinji munhu anenge afirwa anenge achirwadziwa haatarisi kumaziso veukama vamwe itai zvese nokuti uyu ndiye afirwa that's why asiri kupinda mumba mune chitona asi vakazozviona kuti pane kwiri baba nemwana uyu baba ratidza kuti havasi kugutsikana ndobva agezeswa ndokubva kofini ranzi izvo ngarisu pamusoro pemasitu anongoti kwirire mbijana vanhu vaonekane nemunhu ndiri kukumbira vagari vari kukwekwe ndiri kukumbira vanhu vari kukwekwe tifambidzane panyaya ishi nokuti kwandakuenda ndokwaita kuti ndidzoke nenyaya pano Daniel shiwiri benefo vakachiwemba kemirikasha tikutukanere saka ndiite sei baba pati vanhu ndokutaka kufamba 1-1 vachienda kudarika nepamufi vachiona vanosvima musodzi vechisvina vachidarika body viewing zvadaro baba nguva KP vanhu vachiita body viewing kudaro baba vakazoti papi pangabva mwana wangu 7 years ndisingamuoni kubva zvaakafa wafa kusvika panapa ndanga ndisina kumuona apa ndikoni kumuona ndobva vatanga kusvima musodzi ndokutanga kufamba vachiti vakafamba vakada kusvika pakofini vodzoka kumashure vakada kusvika pakofini voita senge vari kunodzamba kofina vachisina simba kofina kuti senge rauda kunodonha vosvika vobatwa nevanhu vomboti nerivhesi voti tatari voti rikiti bvu vadonha pasi vobva voti zi tinozviziva zvichiitika kuvakadzi izvozvo apa zvakaitika kuna baba apa ndokumboti zi vati zi kudaro mukoma kepi vanhu vese vakatenderera ndokupera nguva yakapera vanhu
baba vanga vati muke vakakumbira kati aiwa musaviga mwana wangu ndisati ndamuona. Vanhu vakazvigamuchira ndokubva vaenda ndokubva vafamba makumbo ndokusvika pane kofini vakaita zvokufugama vakafugama vakabatirira pakofini ndokunotarisa nechiso chemwana wavo ndokutanga kutaura kuti mwanangu nenge ichokwadi here kuti kubva guri rakati kuenda guri rakati kudzoka watova mukofini ndisingazvizivi. Zvakaonekwa nevanhu baba vakaratidza kuti ivo vakaisa maoko mukofini nokutanga rakavhurika ndobva vaisa maoko vanhu vaiona kuti baba ndo vakabata mutumbi. But munhu akazoenda padhuze vakanoona kuti baba havasiri vakabata mutumbi, baba vakatibatwa nemutumbi mumaoko. Ruoko rumwe chete rwanga rwakatobatwa nemaoko maviri. Nguva yakasvika baba vachida kuti ivo vafugama, mutumbi wakatarisa mudenga, mutumbi wakatarisa rimwe side, ndokudzoka nokutarisa mudenga, ndokutarisa rimwe side. Nguva yakakotama baba vachiti mwanangu chokwadi iri kudzoka wa mukofini, mutumbi wakakosora ndokudhonza dziwa ndokusvipira mumaziso kwa baba. Zvakavhundutsa muzukuru anga akamira pasaidi pekofini kuti vanhu vachidarika ivo vanenge vakamira. Panga pasina kumira munhu 1, panga pakamira varume vari kuona kuti 3 vakangomira pasaidi kuti vari kudarika vachiona ivo vakamira pasaidi. Dzihwa rakaonekwa nemunhu wese richisvipirwa baba kumaziso nemushakabvu. Baba vasvipirwa havana kuvhunduka nakuita sei, vakaramba varipo. Inzwai Zimbabwe kuti sei baba vakasvipirwa vasina kuvhunduka. Vakavhunduka but havana kukwanisa kubva chikonzero vanga vakabatwa vari pakofini. Nyaya yandiri kutaura ikuku kwemhuri yeZimbabwe, vanhu vakaombera, pakabuda midzimu, vanhu vakanzi imbai, vakanzi masawira uyai panapa mumbopotere, pakapopotwa nevazukuru, pakapopotwa nemadzisawira vachizama kuti baba varegedzwe. Kusvikira kofini rasheka ragudubudzika kuti seke kofini rakudodona pasi, asi harina kudona pasi. Nguva yakaita seke kofini yakudodona pasi ndo nguva yakazoonekwa kuti baba varegedzwa. Pakaregedzwa baba vachibva vadona pasi. Baba vadona vasi kudaro mukoma KB, baba vadona pasi kuti varegedzwa. Baba vakaona kuti pese pakaenda mate kana kuti zvakabva mumuromo pese panga pakudona ropa kuti sikunonzi nguva yakasvika mate, pakasvika mate pese panga paita maronda vachidona mate vachidona ropa. Pavakadona baba pasi vachimuka vachiti kwanzizo inini handisi kuona. Baba vachizotariswa kumaoko ndokuoneka kuti pavanga vakabatwa. Makamboona kana munhu akaiswa macuffs nemapurisa kana iye mapurisa vanoti tiri kukumbira maoko, muri musungwa nokuda kwezvamuri atitendere tokona kutya tokusayiwa macuffs tinokubvisai makukamba. Ukada kuzama kuti une nharo macuffs anokucheka ega. Yes, makasara muine round ruoko, asi vanga vakabatwa hapana pakati kwachivhizura ruoko rwakasara rine round, ruoko 1 rwakabatwa nemaoko maviri, mese vanga vakabatwa makasara mune round yekuratidza kuti vanga vakabatwa. Baba vandiri kutaura vaizvezvi havasi kuona, asi vakazotaura shoko rokuti izvo hamuna here zvamunogona kutiudza pamusoro pemwana uyu. Baba havana chavakataura. Mwana akazosara aenda kunovigwa akunoiswa pasi, baba vanga varadzikwa mumba vakarara. Ndakasvika munzvimbo iri zuva rechi3, pandakaenda mukati menzvimbo iyi baba ndovanga vataura vachiti ndine zvandinoda kutaura but handikwanisi kutaura nemi. Baba vakataura vachiti izvo ndiri kukumbira kuti undiudzire hama dzangu kusanganisira mudzimai wangu kuti musarwadziwe neni, musafamba neni muchitengesa mombe kana kupedza mari dzese muchienda kunondirapisa. Zvakauraya mwana wangu ndindozviziva, saka zvandiri kurwara idambudziko rangu. Baba vandiri kutaura varere mumba havachagoni kufamba, vanotopiwa chuma kana kupiwa ruoko kuenda panze kunosiyiwa paruvanzi kana kusiyiwa pamumvuri, havachaoni.
vari kuti musafambe neni kuenda kune vanhu vanobatsira. Hapana chandoenda kunobatsirwa. Ndini ndinozezvo ndakaita mwana wangu. Musandibvunza kuti ndakamuitei. Zvamunogona kuita ndezvokuti zvandiri kurwara nezvandakunzwa regai ndakadaro ndimirire nguva. Havasi kuda kutaura. Zvavakaita kumwana vasina kutaura. Mwana uyu anga akura sei? Akaenda ine 17 years ndobva ita 7 years. Ariko. Akaenda ine 17 years. Ndokubva ita 7 years ariko ikoko akadzoka ari mukofini. Mwana uyu mwana ega mukomana. Mukomana ndianga rega mukomana. Ndosaka anga chinzi aite bhuru. Muning'ina wake wanoti iye akazwa muning'ina ka ndeumwe mwana akatoitwa naBaba ava nomwe mukadzi asiriwe pamba. Right. Asi mwana we akaunzwa pamba. Asi muning'ina we akaunzwa shamarika ndozvandaudzwa naBaba. Paakamuudza aite muudzira kuti izvo kana wazosangana unazvo mangwana. Ini ndizonatisa. So mwanakomana even washanga aripo pamba aitongovhunduka kuti haana zvakazopiwa mukomana uyu, haana kunzi ita zvakati, haana kupiwa mushonga, asi akaudzwa shoko iroro asati ane zvaaita ndobvatisa. Akazodzoka ari mukofini. Escotini. Ndana baba. Right. Trevor Smart etopani baba vaida kushandisa mukomana uyu asi mwana akazviramba zvisinei huku yakazvidyira zairayo apo. Hapana chitsotsi uyo mwana akafa neshungu. Hazvishamise kunzwa kuti mombe dziya dzekubereka zvekurevesa hanzi mombe dziya dzekubereka zvekurevesa regai mufi arwe hondo dzake nekuti kuudza munhu kuti ndiye akauraya zvinonetsa. Ndinonzi Nixon Nairosi ndiri pachishawasha Hills apa pariseko pachishawasha Hills nasi ndozoti bakachibata chimuti kuti bzi 0713938538 0713938538 regai katinzwe kuti vamwe vanoti kudini ndiri kuona kachakabatwa kachimuti nachiremba the commander naBaba Simba zvikanzi takachibata chikunyana. Handaizvitarisira hangu. Vateereri anova babati zvinoitika mukurarama tikatsvaga mukati mevanhu imomuka munhu nemunhu mune nhunha dziripo. Asi kana chazo mbavha dzakatowanisa nenyaya yekuti asati dzabatwa adzisi mbavha. Anditika kana zvabuda zvaita sei zvabuda but ngati zvigamu chedu tozviita sei. Asi chakakura ndechekuti ngative nepeace ngative nerunyararo matinenge tiri zvinogadziriswa ngazvigadziriswe. Handizivi zvangu kunyanya vhesi racho kuti nderipi but mubhaibheri ndoziva kuti pane akanzi kana iwe usina kutadza simudza dombo uteme munhu. Mukadzi yainzi mukadzi wechifeve ichi. Right. Svikanzi mati chifeve. Right. Asina kumbogara aita ufeve kana kuti chisiri chifeve ngaatore zvake ibwe akache mukadzi uyo pakashayikwa. Kwanzi wakaita singangotarisa pasi achisimudza sura kaona pasi sina kana munhu. Hapana kana wani. Aibva kupi? Kulela kuti zvese zvayozvi. Kaibina bosho icho chekwazvimba chine masofa panze baba awo muroi mukuru chaiye. Hey, okay, ita 4. Right, ita 4 katiyo forgive nyama dzavo. Shenje Elias Armando Kelvin Joao Rufaro Kamena nezviri kuitika kamumusha medu. Right, tipeiwo kanhamba dzemubatsiri kwa zvimba uyo tite sei tipedzerane nawo ka sekuru vedu ava. Hey, asi baba avo ngavasadaro chionai kuromba kwawo kwava kuwarwisa. Ndinonzi mambeva ndiri kuno kuEpworth. Icho kwadi muri yeZimbabwe kana vanhu vanenge vatambura kumana. But ini nyaya yeurombo yondirwadza pakuti izvo munhu anoenda kunotora achiziva kuti mutemo mushonga wourombwa unokonzeresa kuhama. Uchipinza ndinga chitori nevanhu vatinoona kuti ndikabva pana nhingi ndikuenda pana nhingi ndikabva pana nhingi ndikuenda pana nhingi. Endi munhu iye achifa iye ndiye anenge atori pamberi kutochema achiziva ndiye akonzera rufu kuzvimba maziso nokuchema. Baba isapi aiwa mana zvino bhaibheri tachiverenga mukoma KB muparidzi 7 ndisingazivi mukati inoti izvo kuseka kwebenzi kwakafanana nekuputika kweminzwa iri pasi pehari. Usabika mbudzana mumukaka wamai vayo. Yei vafundisi nemapasa tipeiwo minduro. Kuseka kwebenzi kwakafanana nekuputika kweminzwa iri pasi pehari. Usabika mbudzana mumukaka wamai vayo. Zvinorevei?
kana madesi katoze kupindira mumwe izo 0713938538 kanyemba baba avo vekudaka kuita mwana wavo bhuru remudanga ngavagare vakadaro vachafa vakanyena masembwa achapedzerana nemufi ndinonzi maiteoma mutigwa kuzengeza 1 moresa aiwoka murume wangu Simon mutigwa panapa nyaya ndakuda kutaura panapa inyaya yakaitika mukati menzvimbo inonzi iyo chirumanzo nyaya iko chirumanzo iri kuenda ichaenda mudare reva muhedimeni variko ikoko nyaya iyi mamiriro ayo mukoba KB pane murume akaroora vakadzi vanokona kuita 4 asati aroora vakadzi vanokona kuita 4 akaroora 3 aroora 3 first mukadzi anga ane vana 3 ndokubva ashaika Deni oroshi wiri pinifo wakachiwemba keminikasha iri tifo izai baba akaroora vakadzi 3 aroora vakadzi 3 mukadzi wekutanga anga ane vana 3 ndokubva afa ndokubva aenda kunoroora umwe mukadzi number 4 paakaenda kunoroora mukadzi number 4 achibva asvika vakadzi nevana vakaunganidzwa zvakanzi yei munhu wandauya nayo haisi number 4 i number 1 because i replacement yemukadzi wekutanga iwe babati ahasi number 4 i replacement yemukadzi number 1 kureva kuti ndo maiguru right ndobva vagara ndokugaragara ndokuzoroora mukadzi number 4 zvikanzi ishi ndo number 4 ishi ndobva vagara so mukadzi uyu respect nemadirwo nezvaaitirwa nababa vepamba apa zvazvakanyanyisa wokupedzisira uya ka replacement yamaiguru ka mukadzi mukuru uyu right mukadzi mukuru 3 i3 asari mukadzi mukuru number 1 zvazvakanyanyisa neeji yababa ava vanga vachiri kuva nemayogati asi yogati ikauya yaipiwa mukadzi uyu ndokugara zii mukadzi uyu pandakutaura iko zvinozvi handizivi kuti zvipo zvino zvinochengetwa nevanhu zvinochengeterwei mukadzi uyu izvezvi igore rechi9 kubva zvakaitika nyaya izvi aripo pamba pa haana mwana haana kumbogara aita mimba kana pakabva zvapo kuratidza kuti pakamubata ingori 10 euros right nyaya yandiri kutaura ndeyekuti baba ava vane vakadzi ava vari kuenda kunopinda mudare mumwedzi wamangwana uri kuuya uyu wafebruary vakanoripoterwa nehama nemukadzi uyu kuti baba ava vakapinda mumba mangu vanorara vakagara pakona yepato avapinde mublanketi mumba memukadzi uyu parusevha ndimo makaiswa TV vanosvika mangwana makuseni vachiona TV vakagara kana kutamba nefoni yavo juti rake kana rasvika ava rasika avabude ende chokwadi vanopinda nenguva asi avapinde mublanketi hazviti bhutsu vanotobvisa kuratidza kuti munhu achapinda mablanketi but vanopfeka masocks rimwe shoko rinotaurwa nemukadzi nderekuti kana vapfeka masocks mangwana makuseni havasi vanomuka vakapfeka vanomachinja usiku vopfeka mamwe zvakare asi vasina kungofamba asviba nei zvadero baba pati mukadzi uyu anotaura achiti iwo ndakazobvunza murume wangu panapa ndakambovingei sei makaniti ndiri mukadzi mukuru iye mukadzi mukuru akafa zvine replacement yera handina kukama nemukadzi uyu kunyangwe dai ari munin'ina wake akauya pano aizvita maiguru here asi paine vamwe vakadzi ari kubvunza ende baba ava imba yemukadzi mukuru rumu yake kana juti rababa ava rekuenda kuimba yemukadzi akafa rakwana vanoenda kunorara imomo imo musina munhu mukadzi uyu adaro manje ndopakaudza hama dzake kuti chii hama dzemukadzi uchibva dzauya vana tete vake ndokubva vagara pasi nemurume uyu tauyawo kuzobvunza hongu nhaka handibonde but yemwana uyu aisi nhaka mukadzi wenyu makatomboora makamutorerei 9 years
mumamaka mumuzivi munorara makagara pagona kune mbedha munorara muchiona TV nefoni nyaya yake ndechi baba wachibva vati haiwe handiti uri replacement yemufi here ashi unondidii mumachira mako unonzwisisa here kuti kana uchinzi uri replacement yemufi zvinorevei uri mufika saka ava vakabvaenda kudari vakanoripota haisati yapinda mudari baba Isabel baba ava pavakanotora mudzimai number 3 ainzi ireplacement yemufi vakanobvisa roora here vakatoroora mari vakatogamuchidza mari kuti mari dzangu idzi ndiye mukadzi akatozoroorwa kudarika vamwe vese and ndiye mudzimai anodiwa anotengerwa yogurt lollipop Andrea simuzambada tirove bakatsikatsika Andrea iwe tirove bakumbira Andrea maikani tirove iwe Andrea iwe tirove bakumbira Andrea maikani tirove bakatsikatsika Beautiful Piorota, Almighty Sipaini for the pit and the plow. Fana to the Pekashan of Juraima. Jumanda Wakachuemba Communication. Jumanda Wakachuemba Communication. See, Pity to Almighty. Wakachweb. Rigidi Vo. Baba vachibvunzwa nana tete vemudzimai uyu vari kushedzera kuti pandakakuroora ndakati uri replacement ndiani asingazivi pano vana kunyange vakadzi vari panapa uri replacement haasi mukadzi number 3 uyu mukadzi number 1 ireplacement yenumber 1 wani wachiona muzadzi ari kupere akafa saka uri kundinetserei unondidii mablanketi ako ava vakangosumuka ndobvaendesa nyaya kwashe yamirira kunotongwa vasati vaenda kunopinda mudari ndobvaonza nyaya kunational FM tibatsireiwo wangu mari takatya but takaidyirei mudzimai uyu akura sei mukadzi kana tisingakanganisiko zvinozve atori mu 33 kusvika 35 years mwana mudiki mudzimai wechidiki but ane 9 years aroorwa asingapindirwa mumba ari kudawo murume ndozvaakaroorerwa 0713-938-538 0713-938-538 kana uri mambo nyaya iyi yasvika mudaro mako unoitonga sei ndiri kukumbirawo rimwe zita riri padhuze mambo chitsungo jinda ramambo chitsungo muzondi wanyamanga kana muchitidzwa mambo nembudziya makambotonga dzatakanzwa pano dzimwe dzamakarongerwa maoko mambo makore mambo chireya ndingati madzimambo ari ti akazara vanenge vakabata chimuti mazita ataura kawa kungotaura but makawanda mani chifijelele zviri kunzi naanodi pabradley mukoma kanyemba baba avo vakapiwa mutongo wavo nemufi vekupi avo baba escotini yes kanyemba nabhonzo ndimi dzenyu idzi hanzi ndichandidzingisa basa ndichiseka ndinonzi talenti taengwa pacape town south africa akonewa kududzira ndimi idzi dzichakuita kuti upromotwe promotion yakutosvika ukadziteerera pakaita pamwe mamwe mavara asingajambire wapinda baba avo vakarumwa nechekuchera mwana ngaite basa rake ndinonzi regreti museto patenari pariseko patenari nhasi baba Isabel ngatipewo kanhamba dzemubatsiro kwazvimba uyo please tipedze nyaya yedu kunoku kubhuera ichokwadi muri yezimbabwe namba dzinoti 0781 150 770 0781 wapedzisira rini kuvatengera mayogati ikoko online zvimwe zviri kuitwa but nei baba Isabel zvinobatsirei kuti 9 years mudzimai waunenge waroora yogati ndo yari kuwada okay alright baba Isabel maybe handina kunzwisisa muri kuti baba ava avasati vabata mudzimai wavo
kutamba naye avasati vasvika panguva yaamai naBaba pa 9 years svika nhasi. Ameno. Ndiri mwana mdiki mamukaseko kanyembo na Bozhe gore rino tichadzidza zvemufi uyo vanhu havadzidzishiwa. Ndinonzi Mary Mlauzi ebulawayo le pobulawayo la baba kontutu. Hey, baba vari kuramba vekuesgodini kutaura zvakatadzirana nemwana wavo. Asi zive kuti ndini ndakakonzeresa ende musandiendesa kuchipatara chikonzero. Regai hangu ndingogara ndakadaro kusvika ndasvika panguva yaMwari. Muning'ina wemufi uyu akaudzwa nyaya iyi haana here kuudza vamwe veukama kuti ndo zvandakaudzwa namukoma usati vafa? No, hapana ngakataura. Hapana, chereyo baba vangu asina kuudzwa kunzi mwana wenyu ndozvaataura kuti ndokona. Kazhinji mukoma KB, regai ndizivise vanhu. Regai ndikubate ipapo tiudze mhuri yeZimbabwe kunene chimwere chamungana kuti turudwe right tisati tanopendera chirongwa chedu. Icho kwadi mhuri yeZimbabwe ndirimo tiri mukati mekufamba wamukasiko timu rangu riri pa area 8 pa secretary wangu. Nyaya ndinayo pana ndinoitaura senyaya yatiri kungosadzisa. Muzvikoro takataura nyaya. Pane chikoro chakanetsana zvakare mutungamiriri pachikoro nevabereki. Nenyaya yekuti zviri pana patisi kuzvida. Ndokubva vaya pachikoro ndobva vadresa musangano zvikanzizo panapa pachina chinonzi extra lesson atiri kuzvinzwa pano. Okay, mutemo oramba right. Hapana chino chinonzi maeke wangu ndozvo akataurwa vanhu vakaungana but kumaklasi zviriko patogadzirwa magroup ekutobhadhara mari. Kana vapinda muklasi ndo panozoonekwa kuti ava ndevemaeka ava vasi ava asi vanhu vakaungana vakaziviswa. Muri kuti ndiani akasvika pachikoro zvikanzi pachikoro apa hapachati ma-extra lessons? Vanhu vakatounganiswa vana kuziviswa nevabereki kuti panapa pachisina nyaya dzinonzi ma-extra lesson. Right. Tombomira nyaya idzodzo. Asi ndokubva ticha umwe nemwe nevana vake anogadzira group rema-extra lessons. Kabisira secretly. Saka zvazivikana. Okay. Munayo namba baba pati. Vanayo namba yenyu. Okay. Vese vane matambudziko zviri kuitika kuzvikoro. Namba yangu munoiziva, personal number handiti 0773 238 096. Haisi namba ya Pozhongora, inamba yakanyemba. Ndiri kuti vese vane matambudziko vane nhuna dzine zvokuita nezvikoro. Ndibate ipapo ingosendai message, text message kana WhatsApp message. Inini message iyoyo ndichaiforwarda kuenda kuna minista vanoona nezve primary and secondary education kana kuti kuna mutauriri spokesperson weministry of primary and secondary education tiendese nyaya idzo. Baba pati panenge pane zita rechikoro kapa? Yes. Nyorai kana ari mudzidzisi nezita rake. Nyorai zvese zita rechikoro mudzidzisi wacho zvese zviri kuitika ipapo. Zvongoenda kuutungamiri hwepamusoro. Ndongoforwarda chete. Right. Iyi nzira yekudarika naye. Icho chakaitika kunonzi kuesgodini ndo chinonzi Chituna Manyama. Baba ndivo vakauraya mwana wavo, asi Chituna famba baba wabude pachena. Moresa sekuru na gogo vashoni nemudiwa wangu maishoni Katewere kurushinga ndinonzi Jonathan Katewere pa Maubra 0713938538. 9 years asingazive murume pakutoda Pozhongora apa. Ndinonzi Pikisai banga ndiri kuno kobulawa. Iwe Pikisai. Pikisai ndakupikiza. Amaiwe. Auda nini magirosari? Pikisai uda kuti aendese grosari. Iwe. Ozoenda futa achikrema. Baba musaite mwana bhuru remombe imika ya Bozho tototi yakatambika ndinonzi okay yakatambika jeri rinopera. Bernard Muchenje guruwe rangwani po. Ya, isusu tiri magweja, tiri kuno kukupena longa, please, tiri kutsvagawo kanhamba dzemubatsiri uye akabatsira kugwanda, vanhu vaya vaibata ma 1 point chakuti kgs, mvura haisi kunaya toda kumbopinda pasi pemugodi. Baba pati, inzwa zvinoita vanhu apa. Mubatsiri akazodzokera futi iko kwashidzwa nevamwe vanhu.
kugwanda ndobva aita zvakaita 40 aita zvakaita nochibva bata chiri zvakarandirika vabata mari paakaenda kunotizo vanhu voti mabiko andirika akubayirwa matayi emota zvese kuti kwanzizwa aiwa ingogarai matongo tibatsira tese amuna kwamuri kwedu hapana kwamuri baya matayi kwachanyuwawo small scale miners akana aiwa vana musadaro vana hai tofana kutomboita road show kwese kunenge kuchicherwa goridhe andidika yes timbotamba nawo timbotaura nawo tatopinda baba pati ndine nyaya yasati yazoenda kumberi handizivi muchazoifambisa sei nyaya yemainputs yayi zvavari kuita mukoma KB sabhuku nasekretari wake kana achiurirana nemudhumeni wake zvavanoita kana achinge auya sabhuku ndiyanotanga kupiwa nemudzimai wake nevana vake kana vapera kwozouya vamwe vana sekretari wopinda nevana vake nemudzimai wake negirlfriend yake kana vapera ndobva kuzouya vamwe vanhu vakangotarisa zvinhu zviri bude right sobva zvanhu zvapera okay aiwa zimbabwe regai ndikupeika update handiti makakumbira paipa kuti masangana nedambudziko rekuti ichokwadi hapana zvinhu zviri kubva kumutungamiri wenyika zviri kusvika right regai kandikudzei kuti ndakazobata office of the president and cabinet ndakavafonera ndikati kunoku kunational FM tine nyaya yakadai yatiri kuita sei yatasangana nayo right ndakapiwa nhamba dzahonorable minister moyo ndakandichitotsvaga kameseji yacho yandakatumirwa kuti nditaure nawo uye tivaunze panapa panational FM vozoudza kamhuri yezimbabwe kuti vachaita sei panyaya yacho right baba Isabel mangwana tiri kudzoka ndikaiona message apaka ndichavasendera kana ndichavaudza kuti minister watakapiwa kuti titaure naye ndoupi anoona nezvema projects anoitwa muhofisi yomutungamiri wenyika ichokwadi right monitoring implementation in the monitoring projects anoitwa muhofisi memutungamiri wenyika saka ndiwo tichabata ivavo tivaudze then wotudza kuti what's the way forward tivaudze kuti kune ari kukupikisai yes ari kuti kana mapa afane kupa right ndiri kuona masmall scale miners vanetsa baba Isabel namba dzemubatsiro wokugwanda plus namba dzenyu then tobva tavharisa mangwana tinodzoka 9 o'clock ichokwadi muri yezimbabwe kugwanda inoti 0714 204 235 0714 204 235 0714 204 235 ndinomba ndidzo namba dzangu muri yezimbabwe namba dzangu dzandakushedzera panapa ndidzo kuti kana ndichikwanisa kusvika ipapo ndobva ndasvika ipapo kana pane zvinoda kuonekwa toonekwa zvichitaurika zvotaurika kana zvichida matari zvoita matari maya yangu namba dzangu dzinoti izvo muri yezimbabwe 0771 545 025 0771 545 025 nedzimwe dzinoti izvo 0736 263536 0736 263536 ndapota musabhipa sa muchineripi chidziva rikiti vo right ndakapiwa